Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones, one man one co achinyomba Ed Grace Mugabe, uebert angels vana Priscilla Chigumba. The list goes on. Anyora pafacebook pakakati vese vaenda kuinaugurations ya Mugabe ya Ed, vese vaenda kunoti congratulations kuna Ed imbavha dzega naRamaphosa angaripo. Munongoziva mega Ramaphosa kuno kuSouth Africa vanhu vari kutambura zvisingaiti, vari kusungwa zvisingaiti, asi amhanya zvisingaiti achiti ari da kunoti congratulations kunana Ed, of which nemunongoziva kuti vari kutitambudza. Saka vanhu havana kufara nazvo, vadedzera kudai asina kuuya zvakagara ikoko kuSouth Africa because hapana nyaya. Vamwe vari kudedzera kuti ane mapurazi kuZimbabwe, vamwe vari kuti ane mafarms kuZimbabwe. Handizivi kuti tinoti kudi naGrace Mugabe unaye ane zvake mbavha dzega dzega, mwana waEd zviri kunzi naye ane zvake imbavha dzega dzega. Handizivi kuti tinoti kudi nauebert angels. NdiTom Jones ataura, guys, musazoti ndini. NdiTom Jones sola, one man one kokiro, adedzera kuti mbavha dzega dzega, vanhu vanotibira. Munongoziva mega vana Panganaye, vana uebert angels, vana Priscilla Chigumba. Zvisikira zvinzi Priscilla Chigumba is some PF project. Handizivi kuti tinoti kudini, angaripo Grace angaripo, Bona angaripo, Chatunga angaripo. Saka vadedzerwa kuti ava vese ava crew yese yamaona nhasi yangaenda kunoti congratulations kuna Ed, iye Ed akariga pamaelections imbavha dzega dzega. Saka zvanzi naTom Jones ola vese ivava vandiwo nezvinhu zvavari kubhenefita zvinofanira kuti dai zvichibhenefitwa neZimbabwe yese, asi ndivo vari kuba. Zvinongonyadzisawo guys. Handizivi kuti tinoti kudi. Please comment down below mutudza kuti zvataurwa naTom Jones ola ichokwadi here, because Tom Jones ola haasi kufara. Munongoziva mega chamisa ari kudedzera kuti akarigwa. So thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel.